Makadii mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Director Taps kubva kuReal Trust Production. Tiri muno munzvimbo yeRafingora, pane minana yaitika makuseni ano, mangwanani ano, nguva dzichiita 4:30 am. Pane mukomana awanikwa ari mudanga remombe, zviri kunzi wanga achida kuba mombe asi waerekana amomoterwa nenyuchi. Vamwe vake vakatiza. Regai ndisakuwanzirai mashoko, regai tikuendesei kuchiitiko. Munyika muno mune makunakuna. Ha, zvandiri kuona pano zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe. Mukomana, zita rako ndiyaniyo? Tinashe Chibenge. Tinashe Chibenge. Tiri muno munyika yeRafingora. Tine mukomana watinaye Tinashe Chibenge. Tinashe Chibenge, rondedzera kuti chii chaitika kuti usvike pakuzarwa nenyuchi kuda inyuchi ka idzi? Zvaitika ndakambouya gore rakapera pano ndikaba imwe mombe pano baba. Saka patauya tiri vatatu musi wanhasi nevamwe vangu vaviri. Saka pangoti sezvo yaKrisimasi taa mugore reKisimusi tingopindawo muKisimusi ndiinewo kamari ndiyamurike ndibatsirike. Saka pandangopinda ndikabata mombe iri pano ndichingopedza kuisa mombe tambo ndakuda kuti ndibude nemombe ndabva ndaona mwiri wangu wose wazara nyuchi. Vamwe vangu paona ndazarwa nenyuchi vabva vatiza vakandisiya. Ndo zvaitika pano papa. So ndiri kutokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Iwe, iwe uri kuti wapinda wa, wa mudanga uchida kuba mombe ukaerekana wazara nyuchi? E, pandangoguma mombe yandipedza kuisa tambo ndabva ndatoona mwiri wangu wose watozara nyuchi, asi handina kuona kuti nyuchi dzacho dzabva nekupi. Ndangoekana mwiri wangu wese dzangova nyuchi. Ah, inga zvakaoma. Iwe Tinashe, wane nguva yakareba sei uchiita zvekuba izvi? Ah, ndakangozvitangira pano asi gore rakapera ndakambouya ndikaba imwe mombe hombe zidhonza zikuru. Saka pandakaba pacho ndakabudirira, zvinhu zvakaita handina kubatwa. Saka ndangoti ah, kuti ndiende kumwe kwandisati ndamboita hazviiti, rega ndikudzokera pandakamboba pacho, ndopandasvika ndichizarwa nenyuchi. Saka munoshanda muri vangani muchiba uye manga muri vangani pawazorumwa nenyuchi makuseni kudai? Manga muri vangani pamasvika padanga iri? Taiva tiri vatatu nevamwe vangu vairi, asi pavangoona ndazara nyuchi vabva vatotiza vakandisiya. Tinoita tiri vatatu zvedu asi ndini mukuru wacho baba. Inga zvakaoma. So Tinashe, ndeapi mashoko aungada kusiirawo kumhuri yeZimbabwe? Kune vamwe vanoita zvekuba. Mashoko andingade kusiira kumhuri yeZimbabwe kune vamwe vose vanoita zvekuba, kunyanya kuba mombe. Ndinoti wedu wee ndatiraramei munzira dzakachena, munzira dzenyasha. Tarisai muone zvandasangana nazvo. Zvakaoma wedu wee, ndakutokumbirawo rubatsiro. Ndakutokumbirawo rubatsiro kuruzhinji rwenyika. Tarisai muone mwiri wangu wose dzangova nyuchi. Ndinokumbirisawo kune vose vanoita zvekuba wedu wee. Aiwa ndatisiyanei nezvekuba, kana kurima kuri nani, ndatitsvagei zvimwe zviri nani zvekuita. Ipapa tarisai ndatambura usiku hwose. Ndangorara ndakazarwa nenyuchi. Iwe Tinashe, ndakubvunza, saka mauya padanga apa nguvai? Padanga apa tasvika past 12 dzekunze kwoedza. Kubva pakati peusiku kusvika ipo zvino baba, mwiri wangu dzingori nyuchi dzega dzega. Ndasvika ndazarwa nenyuchi, handitoziva, ndiri kutoshupika kuti dzabva nekupi nyuchi idzi. Saka une mhuri here kumba, une, une mukadzi here nevana? Ah, ndinongova nemukadzi nemwana umwe chete, asi vanotogarawo kumusha zvavo kubhowera. Asi vanozviziva kuti baba vanorarama nekuba mombe kumamisha? Havazvizivi. Eish, inga zvakaoma. Ndo chiitiko chatinacho kuno mhuri yeZimbabwe. Tine mukomana anonzi Tinashe ari kuti asvika na 12 o'clock vakawanda padanga. So vamwe vako vaenda kupi zvawasara wawega wakomberedzwa nenyuchi? Handisi kutoziva kana, nekuti kubva pandazarwa nenyuchi vamwe vangu vachitiza, pfungwa dzangu dzakatotenderera. Handisi kutoziva kuti chii chiri kumboitika uye ndiri papi kutaura kuno iko zvino. Handitozivi kuti ndiri papi, ndiri kungoziva kuti ndiri mudanga rine mombe yandaida kuba ndakakomberedzwa nenyuchi. Eish, so zvawakamharwa nenyuchi idzi hausi kurumwa here, kana kuti ndiri kuona dzakazara miri wese? Ndiri kurumwa baba, zvimwe zvisiri kuita. Ndatambura iko zvino, ndanzwa mwiri wangu wose kungorumwa kwega kwega. Ndakutokumbira ruregerero kune varidzi vemombe yandaichida kuba. Maikani, mubatsirei kani, Batsire. Baba, ndokumbira ruregerero baba. Inini handikubatsire. Bamnini. Ndakaba mombe yedu. Hongu, ndokupunza. Ndokupunzai bamnini. Asi handikupunza zvekudaro. Ndachitombotatiza. Ndachiti munhu akandibatsira indinyepera. Haana kundinyepera. Mai, ndaripaka. Chokwadi. Mai kana ndichazviti. Mombe haisi yekutanga. Ndini ndakaba yekutanga yacho pano. Chokwadi kani tatambura kani. Ndaita akandinyepera asi ndazoona kuti aigona. Ndakumbirawo ndisunungurewo ndori pangu kani. Chokwadi Handikusunungure ndakaba zvekudaro. baba. Ode nyuchi idzodzi dzizokusunungura. Ndakaba mombe yenyu Hamusati yekutanga. mapana, baba. Sorry baba. Ndori Mirai. pakani chindidzirewo tsitsi baba Mirai. ndatambura Mirai ndarumwa mbijana. kani. Mirai Baba mbijana. ndarumwa ndinokuripa yangu zvamunoda Hongu, zvese kani mirai baba. mbijana. Hamusati. Ah, Kuba mombe Hamusati. kwakashata. Ndinovimba mazvinzwira mega mhuri yeZimbabwe, inyaya inosiririsa. Mukomana apupura nemuromo wake akati handichabi, handichabi zvakare. So pari zvino ndakukuendesai kuna samusha, kumuridzi wemusha, tinzwewo mashoko ake kuti ndekupi kwaakaenda kunobatsirwa kuti anzvengane nedambudziko rekubirwa mumusha. Zvimwe ndiwe hama yangu iri kuda kubatsirwawo, zvimwe ndini, zvimwe ndiya ihama yako iri kuda kubatsirwawo. So zvakakosha kuti tinzwe kuti ndekupi kwavakaendawo kune chibaba baba chenyuchi. Mbavha ngaibatwe. Ya, kudanga uku ichokwadi, ndamuka usiku vananzwa kuchema kudanga kuti ah, kuno munhu ari kuchema kudanga uku. But kakuchema kacho mai ndatombosvika pakutya kuti ndikuende, asi ndazoita ushingi sezvo ndine muridzi wodanga. Handaenda kunotarisa kuti chii chikuitika kudanga uku, ndaona munhu akamomotirwa shona nyuchi sekureva kwakaita sekuru vakati ndikagadzira kudanga uchanzwa munhu achichema kana ada kukubira semabiro anga ndichiitwa makore ese. Saka zvinhu zvanga zvichitondinetsa kuti kubirwa anga ndichiitwa nembavha ndichadzibata sei. Ho, saka zviri kutoratidza kuti mane nguva yakareba muchisangana nedambudziko rekubirwa mumusha. Nguva yakatoreba, kana kumaminda kwese totobirwa, but apa chiitiko chaitika kudanga chakutondibhirivhisa kuti kana kumunda chaiko handichabirwa izvino, kana zvipfuyo zvangu pamwe pandichabirwa. Ah, inga zvakaoma. Mungati mungatiudzawo here kuti makaenda kupi kwacho kwokuti muzosvika pakubatsirwa kuti dambudziko iri ripere? Uye mabvuma mega mukati kubva ndiende ikoko ndi kusvika pari zvino ndiri kuona kuti handichabirwe sekubatwa kwaitwa mukomana akamomoterwa nenyuchi. Ndekupi kwamakaenda kwokuti makabatsirwa kunzi mupedzero dambudziko renyu rekubirwa mumusha? Ichokwadi, ndakaenda kuHarare kuti ndinotsvaga kuti angandigadzirire padanga ndeyani. Vandaenda kuna Seku Chigocha Mazizi, vaichinzi ndo vanogona kunogadzira, vanoita zvenyuchi. Saka nhasi uno ndaenda kuHarare, ndipo pandakadzoka kubva kuHarare, pandasvika kunogadzirirwa naSekuru Chigocha Mazizi padanga. Nhasi uno ichokwadi kuti mbavha dzakubatika, ende dzakutobatika nokuti ndaibata mudanga ikamomoterwa nenyuchi sekureva kwaakaita Sekuru Chigocha Mazizi. Ah, inga zvakaoma. Ndaida kubvunza kuti so muri kunzwawo sei nechiitiko chaitika ichi? Ndiri kutofara zvekutoti kana mhuri dzangu dzose dzikutofara nokuti zvipfuyo zvedu zvachengetedzwa, zvichabiwa nokuti Sekuru Chigocha Mazizi akagadzira padanga. Eish, ndaona mukomana anga achiratidza kuti ari kurumwa chaizvo, anga achitambudzika. Saka zvinopera kana zvadii? Nyuchi dziri paari dzinozoenda kana zvaita sei? Nyuchi dzine kana dzamumomotera kudaro, Sekuru Chigocha Mazizi ndiwo anouya kunodzita kuti dzibve paari nokubhadhara kwaanofanira kunge achiita kuno Sekuru Chigocha Mazizi nokuti ndiwo akagadzira padanga. Alright. Ah, ndinokutendai baba nenguva yenyu. Ndeapi mashoko amungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe? Mhuri yeZimbabwe ndinoisiyira mashoko maviri matatu, kuti chisiri chako hachibatwe, ukabata unorumwa nenyuchi. Chibaba baba chenyuchi, Sekuru Chigocha Mazizi, mazvinzwira mega mhuri yeZimbabwe. Ndichazama kubata foni yavo, vanzi mukomana kuti abatsirwe aroyonorwe anofanira kuenda kwaSekuru Chigocha Mazizi. Ndichakuendesai zvakare papart 2 yevhidhiyo ino paReal Trust Production. Garai makatarisira, anytime tinonoona mukomana achitanhaurwa nyuchi kwaSekuru Chigocha Mazizi. Ungada uchida kubatsirwa, regai tizokupai nhamba dzavo, tichadzinyora pasi dzaSekuru Chigocha Mazizi. Waneta nekubirwa, mombe dziri kupera, Kirisimasi, huku dziri kumuka musina mudanga. Enda unobata sekuru Chigocha Mazizi. Mukadzi aita gumbo mumba gumbo panze, enda unobata sekuru Chigocha Mazizi. Murume aita gumbo mumba gumbo panze, enda unobata sekuru Chigocha. Zvakawanda zvavanobatsira. Regai ndizokupai namba dzavo muwabate zvizere, muende kunobatsirwa nasekuru Chigocha Mazizi.